Senzeni. Senzeni. This time usanimakise. Usasekele. Ngane mari. Iyo. Ani mari celebrity. Plazana mazino akhe mati bomu. But it's a step rakurere handiskurida chimbofamba to. Koyonda step here Mazi anditi unenguro. Usandimakise. Bacha nambo kumakisike. Akamuna mazino. Ndio adistasi. Senzeni. Okubili. Ekandizasi. Senzeni okasekuru manje amsusekuru ere. Kwasa musiko wazvakanaka kaya asogara kai. Haitei. Bari. Mete papo. Ndani pafangu kusi. Mende menda seri kai. Aso. Ndani sawangu kusi. Teach. Darazi. Hey. Ndoruvhuna kare. Mona ndivhunira. Ai kutaura chizo. Muchindivhuna ruboko. Nana ngani? Ndina mwana ini. Ndoinda ini. Kawadisa vana. Munhu anongonitsvagira vanhu asina order ndiki.